Masatano tinopa mbiri nekutenda zvizhinji pazuva rakaita seranhasi. Mwari vatitungamirira nekuronga kwavo kunoshamisa kuti zuva irori risvike. Vadiki vedu vakagadzirira, nesuwo vana vabereki vavo, vana sekuru nana mbuya vari pano, nevaenzi vedu vari pano, tichiona mutambo iyoyo uri kunakidza kudai. Mwari vatiitire zvakanaka, nekuti ikoko ndohwaro huri kuumbwa mukati meimba yezvapupu. Haleluya! Nekuti muri kuona zvavari kuita kubva vari vadiki kwokuzoti pavanenge zvazvimajaya nezvimhandara, kwozoti pavanezenge vava madzimai makuru nana baba vakuru, imba ino ichanakidza. Haleluya! Kutaurirwa unyimwa, izvi zvinongoda kungozvionera izvi. Ndosaka vachinzi mutambo uyu unongoda kuti uve pano for 7 days. Zvese zvichitanga munhu uchizvionera, asi tinokundikana nekuda kwemanikidzo dzemabasa. Vamwe vanokundikana nekuda kweurwere, vamwe vachikundikana nekushaya zvikwanisiro. Haleluya! Saka nguva ino tinova nemufaro zvikuru pazuva ranhasi. Nguva ino tiri kusumudza baba kuti vataure nesu pakati pedu munguva iyoyi ye Youth Day. Votiimbira kakorasi kadiki diki, mukoma wakamira.